tenzi muponesi wakatifirayo timeiro ndariona iro rino ichenesa kudza tenzi rochenesa kudza tenzi rochenesa ndaona upenyu ndanzwa ropa rake zvitema zvese zvapera apo patsimero ndoriona iro rinondichenesa kudza tenzi rochenesa kudza tenzi rochenesa ndamukanda itwa mutsva nembiri yedenga nemoyo nenguo chena naKristu mandiri zimeiro ndoriona iro rinondichenesa kudza tenzi rochenesa kudza tenzi rochenesa chishamiso tsitsi dzake ropa rake pasi muzi wenyu Jesu chete wakatinunura zimeiro ndoriona iro rinondichenesa kudza tenzi rochenesa kudza tenzi rochenesa zimeiro ndoriona iro rinondichenesa kudza tenzi rochenesa kudza tenzi rochenesa. Toda kutenda Mwari watitendera kusangana nyama nemweya zviri pamwe chete. Toda kumupa mbiri nerukudzo nekuti mbiri nerukudzo zvakafanira iye. Mukati mezuva ranhasi patasangana, toda kuti tirambe tichienderera mberi nekukurukura tichitaurirana tichionesana. Asi tisataita izvozvo dai Jehovha ngatitendera kuti tinamate. Ngatinamatei. Baba wedu namuponesi musiki wedenga nepasi toda kukutendai. Rumbidzwai nekusingaperi nekuti kurumbidzwa nembiri ndezvenyu. Kana zvese zvaitwa zvapera toda kuti mupuwe mbiri nerukudzo. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Right, tasangana zvakare. Mazuva achingoenda tichingofamba. Ndinofunga mese muri ikoko kwamuri muri kuwirirana neni uye muri kunzwisisa nyaya iyi yekuti mazuva haasi kudzokera sure. Every minute that passes by, every hour that it passes by, you are booking an appointment na undertaker. So by the end of the day, panguva yese yatinenge tichifamba, ngatifambei tichiziva chinhu ichi ndechekuti hatizofambi pano pasi nekusingaperi. Uye hatizorambi tiri youth nekusingaperi. Hatizorambi tichingopfimbwa nekusingaperi. Tinofanirwa kuziva kuti izvo zvinhu zvose zvine nguva, zvinhu zvose zvichapera. Uye chinhu chikuru pamusoro pezvese ndechichi, ndechekuti iwewe uzvibate zvakanaka. Unoziva, your employer anogona kutadza kubata zvakanaka. Anokutonga anogona kutadza kukubata zvakanaka. Munhu waunogara naye anogona kutadza kubata zvakanaka. Asi kana pane munhu one anofanirwa kukubata zvakanaka, ndiwe. So, if you do not treat yourself with respect, if you do not make your choices whilst respecting yourself, nyangwe paunofamba usingazvirespect, paunorara usingazvirespect, vanodanana navo usingazvirespect, issue inenge iripo ndeyekuti if you cannot respect yourself, nobody is going to respect you. If you cannot say no, nobody is going to say no for you. If you cannot look aside, nobody will look aside for you. I want to tell you this one thing, ladies and gentlemen. Ndechekuti zvinofanirwa kurambwa muupenyu
haurambirwe nemumwe. Zvinofanirwa kusiyiwa muupenyu, hausiyirwe nemumwe. Zvinofanirwa kuraswa muupenyu, haurasirwe nemumwe. Munhu anofanirwa kuita those decisions and act upon them is only but yourself. Saka ndoda kuti ndikutaurire panapa, ndoziva kuti kune vanhu vazhinji vanopostpona madecisions, vanofunga ivo kuti kana vachida kuita decision yekufamba vanoda kuti umwe aite vozoti inini ndakanzi naningi ngatifambe. Kana asingachadi anoda kuti umwe aoneke kuti agonzi nani ndakanzi naningi oneka. Kana zvinhu zvisingaendeke anoda kubvunza vamwe. Kana paakupisa anobvunza vamwe kuti togara here kana toenda pamumvuri. Ishu iripo ndeyekuti there are some people who cannot make decisions. And if you cannot make decisions over things zvinokuaffecta, zvazvinoreva ndezvizvi mwana wamai, ndezvekuti you are not respecting yourself. Kana uchifamba nemunhu anokuabusa, zvinorevei you are not respecting yourself. Kana uchifamba nemunhu waunoti iwewe haana plan, zvinorevei you are not respecting yourself. Kana uchidiwa kana kuda pechi 5 kana kuti pechi 10 kana kuti pechi 20, what does it mean? You are not respecting yourself. Kana uchidiwa nemunhu akachembera seni, achikutengera drink, achikuitira zvose, achikubvisa hembe, ishu iripo ndeyekuti inini ndinogona kunge ndine problem, but the greatest of all problems is you are not respecting yourself. Saka let's be honest, ladies and gentlemen, with each other. Munhu umwe nemumwe ndokukumbirisa chinhu ichi. Even if everybody else does not respect you, vanhu vese vakakutarisira pasi, vanhu vese vakakuridzira tsamwa, vanhu vese vakakusvipira mate, vanhu vese vakakusindidzira, the only person who should not do that to you is yourself. So iwewe learn to respect self. Ndikuda kukuverengera verse panapa muna Isaiah chapter 28 pavhesi ya 24 na 25. Inoti iyo, hanzi ko munhu anoda kudzvara ungarambe achingorima here? Kana kuti murimi angarambe achingoparura munda here, achipaza mabhanga, achimeka sure kuti izvo aisa maraini ari straight, asi kudyara hapana. Hanzi, doth a plowman plow day to sow? Doth he open and break the clods of his ground? Hanzi, when he has made plain the face thereof, does he not cast abroad fitches, and scatter cumin, and cast in principal wheat, and the appointed barley, and the rice in their place? Inzwa zvitogwa nebhaibheri panapa. Mubvunzo watanga kubvunzwa nderekuti ko munhu ari serious nekudyara angarambe achingorima here? Zviri kurehwa nebhaibheri ndezvizvi, ndezvekuti paita murimi pano ane 1 hectare yake yaari kuda kurima. Zvino murimi uyu omuka mangwana makuseni, onosunga mombe dzake, omva adhonza gejo, orima 1 hectare, odzoka kuswera mangwana, otanga kurima achienda across, odzoka kuswera mangwana, omva aisa hara, odzoka kuswera mangwana, odzokorora kuti paite flat, kusvika season yese yapera, zvokuti akamira anenge achiti munda wangu uri smart, munda wangu uri flat, munda wangu uri kuyevedza, but in real life asina kuplanda. Zvikanzi nebhaibheri manje panapa Mwari akubvunza, zvikanzi ko munhu ari serious nemunda, munhu ari serious nekudyara angarambe achingorima here? Panapa remember ndati you need to respect yourself. Ndoda kumbokubvunza iva pana tisati tapindura mibvunzo iri pano. Zvinoda magirlfriend mangani kuti udecide kuroora? Zvinoda maboyfriends mangani kuti udecide kuroora? Zvinoda kudanana nevanhu vangani panguva imwe chete kuti uone angakuroore? Zvinoda kudanana nevasikana vangani panguva imwe chete kuti uone kuti ari right ndeupi? Zvinoda kukwira mota ngani kuti usvike kwauri kuenda? Ndiri kubvunza mubvunzo ndati, please remember ndati we should respect self, number 1. Ende panapa bhaibheri rakubvunza kuti kamuitiro kemurimi uyu ndeke munhu achadyara ikaka? Kamuitiro kemurimi uyu ndeke munhu akachakohwa ikaka? Kamuitiro kemurimi uyu ndeke munhu achazadza dura ikaka? Kana ndeke kungonetesa mombe, nekunetesa anotungamirira, nekurova mombe nehlava, nekuramba achingohara, nekuti manorara akaneta mazuva ese but chabuda hapana? Don't you realize one thing? Ndechekuti izvo, if you do not take stock of the activities of yesterday, you will repeat them today and you will get the same result. Then you will repeat them tomorrow and you will get the same result. Then you will think kuti yours is a serious case yakutoda kutsanya nekunamata. Nyamba handizvo, mubvunzo uri kubvunzwa naMwari ndewekuti kamurimiro kako
kari kuratidza kuti uri serious here nekudyara kana kuti unongoitawo. Ndakuda kukuudzai vapfana tichitaurirana cash talk. Kamupfimbiro kenyu nekamupfimbirwo kenyu akaratidze kuti pane chichabuda apa. Kakunyengero kenyu nekamunyengerwo kenyu akaratidza kuti pane chichabuda apa. Kamurariro kenyu pese pese akaratidza kuti pane chichabuda apa. Kamudiro kamunoita kuswera paWhatsApp aparatidza kuti pane chichabuda apa. Kamudiro kamunoita kuona vanhu vakashama aparatidza kuti pane vanhu vachabuda apa. Zviri kungoratidza kuti paita vanhu vanoda kuve busy, vanofunga kuti kudikitira ndo kushanda, but iko zvinezvi tiri kungowirirana. If you want to work, you need to work smart. So by the end of the day, some of the things that you are doing, munogona kunge mune nharo, munogona kufunga kuti muri kudya nyika rutivi, but ndoda kukuudzai, imimi mambocheka here your due date. Mambocheka here kuti musika unovhurwa kusvika nguvai. Mambocheka here kuti muchafamba panyika ino mazuva mangani. Mambocheka here kuti kuchembera kuri kure sei nemi. Mambocheka here kuti ujaya ndiwo mazuva mangani. Mambocheka here ndo kuti kunonakirwa nekusingaperi here. Mambocheka here kuti plani yenyu neyaMwari iri kuwirirana here. Mambocheka here kuti vairarama mararamiro yenyu kune kwavakasvika here. Ndiri kuti iwe wambotora stock here ukambogara pasi ukambozvirespectawo ukati vangani vakararama zvandinorarama vakasvika kwandaienda. Hatidi kuramba panapa tichingonetsana tiri paphase 1. Hatidi kungoramba panapa tichinetsana tichitenderera panzvimbo imwe chete. Issue iri panapa ndeyekuti ndakakuudza last week, upenyu ndehwako and you need to think. You need to sit down and you need to discipline yourself. Haikona kungoti kwanzi nenyama enda ndo kwaunoswera. Kwanzi nemaziso uona ndo chaunoona. Kana munhu akangoti ndinokuda, your response is yes. You can't even say no to anything. Nyango wakaguta unongopiwa chikafu uchingotsakanya. Ukanzi ndokutengera pizza, you cannot say no. Issue iri panapa ndeyekuti izvo imbogara pasi umbozvibvunza. Have you created value in your life or you are a valueless object iri kungofungwa kuti ichatengwa by chance? Saka iwe kana uchifunga kuti uchasangana nebofu richazongoona kuti unoita usingaite, machances ako ekuroorwa makaita sei? Pamusana pekuti vanhu vane pfungwa dzinogona kuona zviri right pauri vanogona kuita vashoma. So by the end of the day, respect yourself and everyone else will respect you. Now panapa inzwai mibvunzo inoi ndichaipindura sekuuya kwainenge ichiita. Ende ndogara ndichikutaurirai mazuva ese. Kana ndapedza kupindura panapa ndo anza. Dzimwe dziya dzamunogara patumadare tweseri kwemiti dzingangoita anza. Asi inonzi anza ndiyo inoi. So by the end of the day, answer yandinenge ndakupa, ukaona pandakakuudza kudhara, kana mubvunzo ndisingaugone handipinduri. Kana ndisina answer yacho ndinomboenda kumba ndonofunga. Asi ukaona ndataura, I will be sure and certain of what I am saying. Asi problem inonetsa ndeyekuti boyfriend yako iri kutoona kuti patoita problem, nyangwe girlfriend iri kuona kuti paita problem, muri kushingisana munhema. Asi chinongonakidza pfungwa ndedzekuti chinochengeta subconscious mind zvandinenge ndataura. Uyu wekutanga mubvunzo uri panapa uyu ari kubvunza kuti chivi here, zvikanzi chivi here kuita munoziva inonzi vitro fertilization, kumombe tinoiti artificial insemination. Uyu ari kuti hanzi maonero aari kuita varume panyika kwavo vanozadza mukombe vava vashoma. Ari kuona vamwe vachirambwa, vamwe vachisiwa vakadaro. Asi chaanoda kuve nevana. Saka ari kuti iye upombwe haadi. Asi zvaari kuda kungoita kungoenda kubenki onotenga seed, omva aitwa semombe, omva abara zvake mwana wake, ozvigarira iye nemwana asina kuita zvinoitisa mwana, asi by the end of the day anaye. Saka mubvunzo uri kubvunzwa panapa ndewekuti chivi here. Now ndiri kupindura mubvunzo uyu ndichiti, inzwai munzwe comrades, toda kuisirana pachena. MuBhaibheri hamuna vhesi yakanzi usasvitembanje. Kana pana anayo unozondiudza. MuBhaibheri hamuna vhesi yakanzi musamwe kachaso. Kana pana akaiwana mozondiudza. MuBhaibheri hamuna makanzi usarove mukadzi nembama. Kana pana anoiwana unozondiudza. Asi mubvunzo unoti, kana pasina kurohwa kunzi izvo usabhutsire mukadzi, kana pasina vhesi yacho unorambirei kubhutsurwa? Zvoisa pachena kuti Mwari achiisa pfungwa mukati memunhu, akamuudza mupfungwa munhu akaprogramwa naMwari usati wazvideprograma kuti zviri right ndezvipi nezvisiri right ndezvipi.
And the best teacher in your life is your conscience. That's number one. Number two, Bible rinoti, flee from all appearance of evil. Iwewe ungafungei, mangwana makuseni, muningina wako ane 12 years, omuka ane mimba, oti hapana hangu zvandakaita, saka I don't think kuti pane problem. Kutosvika azadza imba, atone vana vake 8, haasi kurara nevarume, ari kungonotenga, ungati izvo ari right here kana kuti ari wrong. So by the end of the day, issue yakanga ichitaurwa panapa naMwari ndeyekuti usaise vanhu pamuyedzo, usaise church pamuyedzo, usaise vanhu pamakuhwa, nekuita zvinhu zvatinoziva kwazvinobva, iwe oda kunozvitora neimwe nzira, zvozonetsa mangwana. So by the end of the day, changa changonaka, kana uchida kuita vana, zvinoreva kuti unoda kuroorwa. Kana varume vari kunetsa, haizive kuti vari kunetsa kwauri kuvatsvagira ndo kuri kunetsa. Zvakango varume vakafanana nemari. Kune vamwe vanayo, kune vamwe vasina. Vanayo vari kuziva kwekuitsvaga. Vasina vane fomula yekuitsvaga asi kwekuitsvagira havana. Ndo zvakafanana newe mufana, varume vakanaka munyika varimo, nevakadzi vakanaka munyika varimo. Kungoti kumusika kwaunotenga iwewe hakutengeswe maoriginal, ndekwe mazitya. Wadii kubvunza iwewe kuti tikuudze kune maoriginal, kana takuudza ozonoita vana nevanhu vanochengeta vana variko vanhu vakadaro. Ndo zvandoda kuti ndikuudze. Saka kana pane kumberi uko anga achinetseka nenyaya yekuita vana, achida kutenga kubhengi, ndoda kuti ndimbokuudza kuti hakuna mwana anoburitswa pasina baba. Uzvizive izvozvo. Whether wanopiwa zvemumwe but zvina baba. Confusion yaungatokonzera muupenyu hwevana vako ndeyekuve panyika vasina baba. And imagine achiedza kutsanangura kuchikoro panonzi chinyora zita rababa ako kuti anenge achiti kudii. Saka problem iripo ndeyekuti urida kubvisa pressure pauri. Unotsveta pressure pamwana yekuti mangwana makuseni kana akakutarisa anenge achinyatsonoti kana ndina benzi ramind iroro, a lady who cannot even spell the name of my father. So by the end of the day, ndoda kuti ndikuudze kuti izvo kusaziva kwazvabva hazvireve kuti izvo ndezvemunhu kwaye. Kusaziva kwazvabva hazvireve kuti izvo ndezvegentleman. Kusaziva kwazvabva hazvireve kuti majinzi eupenzi ahamo. Kusaziva kwazvabva hazvireve kuti waita umemba. Zvazvinongoreva ndezvekuti wasarudza kudyira magwavha murima, uchifunga kuti ukasaona kuora kwaro zvinoreva kuti harina kuora. But zvawauya nazvo panze zvakangofanana nezvauri kutiza. Zvinogona kunge zvitori wese pamusana pekuti varume vanoita kutengesa zvinhu izvozvo havazi varume kwavo. Dei vari varume kwavo, vangadei vari mustraight line. Saka ndapedza newe, iwewe unogona kuenda ogara pasi ozofunga. Asi ndoda kuti ndikuudze, chakamboita kuti ubvunze ichocho ndo chiri kukuudza kuti zviri wrong. Question 2. Uyo ari kuti izvo regai nitarise panapa right pamubvunzo wacho. Uyo akadanana for 3 months nemukomana. Hanzi 3 months ichocho zvaifamba, asi iye zvinezvi haachauyi kana foni haachadairi, anongopromisa at times but hapana chinoitika. Ndoita sei? Rega ndidzokorore vamwe vanyatsonzwa. Akadanana, hanzi relationship yake yakafaya for 3 months. Kana achiti 3 months rova 90 days. Kwaari ari kunyatsoona kuti akachovha pa 90 days idzodzo. Zvekuti izvo hanzi zvaifaya pa 90 days. Ndomva zvango expire pa 90 days. Saka ari kuti ndoita sei? Rega ndoda kuve polite newe. And the only way andogona kuve polite ndeyekukuudza kuti izvo. Number 1, ukaona munhu asingachauya pasina chekuuyira, haubvunzi vanhu kuti sei vanhu vasingachauye, iwe wanga uchitengesa nzungu, uchiona kuti mudhishi renzungu hamusina nzungu. Saka havadzoke vanenge vachingomirira kuti munohodha nzungu because chavanovinga kwamuri inzungu. Number 2, ndorangarira umwe musi kana uchiziva rodhi inobva ubhindura iyo ichienda muHarare. Ukadarika pamazoe pane mamwe makata asingaite. Saka madriver mazhinji tinoti kana uchibva uko kuona pamberi pako pane mota isiri kunyatsofamba zvakanaka, unoona kuti iyi mota inogona kuzondipa nhamo pamakata ari mberi. Saka unofanirwa kuisiya kunoku kumasure usati wasvika kumakata, nekuti kumberi uko kune mablind cave kuovertake kunozonetsa. Ndofunga unonyatsonzwa chishona.
ndechekuti izvo mufana kune makata mberi. Saka makata acho dei zvaiita wagona kuovateka mota iyi, kungoti hako uri mudenial but manje uchamuka. Dei ndiri ni iwewe ndatokanganwa nenyaya iri panapa. Chekupedzisira ndechekuti problem yauri kuona pamukomana ndodiki yacho, hombe iri mberi. Ndapedza newe. Yafai. Question 3. Uyu ari kuti ifeedback yediscussion yakaitwa last week. Ari kuti izvo imimi makati vasikana havadi kurarwa navo, but isusu tinonyatsoziva kuti vasikana vanoda kurarwa navo. We need to be honest. That is one of the things chinodiwa nevasikana. Uyu futi uyu, let me be polite with him. Ari kuti izvo vasikana vanoda kurarwa naye. Kana ndichinyatsorangarira zvakanaka, program yauri kutaura nezvayo yakanga yakanzi izvo what girls want or what ladies want. Yenge isina kunzi izvo what prostitutes want. Saka ndiri kuti iwewe program yako yegroup rako iri mberi. Iyaya yatanga tichidhila nayo nezuro yakanga isina chekuita negroup raunohenga naro around. Saka dzenyu imimi dziripo mberi. Mufana ndoda kukuudza ndechekuti izvo kana uchida kudiagnose chirwere, tora masamples pa correct patient. Ukanotora masamples pa patient isiriyo, unopa vanhu mushonga usiriwo. Ndo zvakangofanana newe. Masamples ako uri kuatora pasiripo. Taitaura nezvenyaya yevasikana. Vaya vanonzi izvo nebhaibheri mukadzi akanaka chipo chinobva kuna Jehovha. Vanofanirwa kutsvagwa semaparera. Variko but havawanikwe pamusika wauri. Uyu ari panapa uyu ari kuti ane musikana asiri kuda kutaura naye. Anoti chimwe chauri kuda handiti ndakati it's okay. Yeah, this one is interesting, huh? Uyu akanyenga musikana uyu, ndo manzwisira andiri kuita. Saka anyenga musikana ndomva amuti it's okay. Saka chiri kuitika ndechoti akuda kuchiona musikana uyu hameno zvaari kuda. Saka musikana akuti izvo chirega kundinetsa. Handiti zvawaida takatopedza, wakati uri kundida ndikati ehe. Saka chimwe chauchada zvawakangovavinga zviripo. Ava ndo vatinonoviga kakuhirosi yekavasikana. Pamusana pekuti izvo inini maonera andiri kuita mufana ndofunga wakanga wanetsa. Saka manje manetsero wakaita iye zvine zvafanana nemunhu. Ndingakupe example yekuti wafanana nemunhu kana kuti ane solar panel pasina tambo nebhatiri. Saka ndo scenario yako iri mairi. Ende chiri kundinetsa ndechekuti you are failing to read the script correctly. Pana panyaya iri kutotaurwa iri pachena kuti nemanetsero amaita elder pamwe uri mudhikoni, manetsero amaita mudhikoni, uyu akatoshayawo zvekuita. Akaona kuti ndiburuke mubhazi munomu nerugare kusiya ndakuudzai kuti zvaita. Saka ndo pamakapakwa bamunini. Ndokumbira kuti mugutsikane neanza yamakapiwa. Asi mukaona kuti hamuzi kufara nezviri mberi, try another transporter. Uyu ari pano, regai ndite yekuverenga yese. Anoti iyo musikana ane 26 years and I was dating a guy for 4 years. Ndoda kuti mupabate pandiri kuverenga. This is a 26-year-old who has been dating for 4 years. The guy was loving and kind and supportive. Tapabata apa ndofunga mapabata. And in the whole 4 years we were in a long distance relationship. Ndoda kuti muchinyatso pabata. Ndofunga distance yema kilometers yaari kutaura nezvayo. Ari kuti izvo hanzi he was loving pafoni ipapo, he was caring pafoni ipapo, and he was very supportive pafoni ipapo. Ndo zvitaurwa nemusikana 4 years. Ndoda kuti mupabate imi mubvunzo wabvunzwa
4 years, long distance, very supportive, very loving, and he promised to marry. Come 2019, he made a confession that he cheated on me, but he has cut ties with the lady. Ndofunga pa phone futi papo pavaitaura izvozvo. Then they broke up with him. And then I broke up with him when I found out he met with the lady and talked after assuring me he had cut ties. Muri kuzviona inonzi Return of Bruce Lee. And he wasn't someone who lies. Uyu musikana anonyepa. Uyu ari kuti hanzi he wasn't someone who lies. Iye ndiye ari kutaura voraitega ndinyarire inini zvangu. Zvikanzi I moved on. Ndikasiyana nemukomana uyu. Iye zvinezvi ndaakudanana neumwe mukomana futi. And inzwai munzi zvari kutaura. He is loving when around. But now that we are not in the same city, he is always too busy to even call me. Apinda mune imwe long distance relationship. Saka akuchibvunza inini manje kuti mukomana uyu zvaari kungotsika-tsika. Now I am scared kuti ndogona kunge ndapinda muproblem. And ndozviburitsa pamarket. And ndine pressure yemarriage. It's now hitting me. Ndoita sei. Ndofunga maonzikisa mubvunzo wakareba wemunhu wezvima long distance relationship. Akabuda mu long distance akapinda mu long distance. And zvinoreva chii kwatiri from long distance to long distance. Zvinongoreva kuti izvo selection process E1, masarudziro E1, type yaanotsvaga E1. Chinhu chaita apa ndechekuti izvo angochinja boots. Apinda mustoro ndokuwana boots dzinobata. Ndokuti handidzide ndokubuda mustoro ndokunopinda mune imwe epiri ndokutenga dzimwe dzinobata. Iye chiri kungomufadza ndechekuti izvo as long as dzabva mune imwe storo dzisiri dzemustoro iyaye handina problem. Then ukoona scenario iri panapa ndeyekuti izvo problem iri kunyatsobuda pachena ndeyekuti the only thing that has not changed is you. So the problem iripo iri pa constant. And who happens to be constant? It is you. Your selection process is upside down. Pfungwa dzako hadzinyatsopanane moto paunenge uchiselect. Zvinhu zviri kukupusha kutsvaga zviri kungokudzosera pamusika umwe chete. And iwewe uri type inofarira kunyeperwa. And you enjoy that. And chinotondishamisa ndechekuti unoti munhu ari honest. Iye akuudza kuti I was cheating on you. Hanzi he doesn't lie. When he told you kuti izvo I was cheating on you. And iwewe unotora ballpen yako pasi onyora kuti izvo he was honest. Akanga asingarevi nhema. Ati panapa pari kuburitsa pachena kuti he lived a lie. So by the end of the day, that's why I am saying the guys that you are dating have no problems. The only problem that I can see here is in you. And who needs to change? It is only but you. Then chimwe chacho chandiri kuda kuti uzive ndechekuti izvo une confusion. And the confusion yaunayo ndekuti pari zvino uri kunditi iwewe inzwai muzvirutaurwa nemwana uyu ari kuti izvo ndaidanana nemukomana akatanga kutaurirana neex yake ndikamurambira izvozvo. Hanzi asi inini manje ex yangu yakuda kudzokerana neni. Saka confusion yaanayo manje ndekuti oramba ari uko here kana kuti odzokera kuex. In fact ari kuti izvo zvandakarambira mumwe ndo zvandinoda kuita. Wamba waona kakufanana kwako neboyfriend dzako. Semfanira kumva maita square kuti gedye mese muri matsotsi, mese hamuzvirespect, mese hamuisi chiremerera pamuri. And by the end of the day, I want to be honest with you, my daughter. If you do not change, never think people are going to change and accept you. Saka what you need to do is to be careful. What you need to do is to be clever. What you need to do is to sit down and take stock. Mwanangu ndakakuudza kudhara ndezvekuti bhuku rawakapedza kuverenga vhara uise mushelf. Bhuku rawakapedza kuverenga harinakidze seri matangiro wakaita kuriverenga. Ko unodirei kuramba uri muhistory iyo present iripo. And don't you realize kuti izvo confusion yauri kuita iri kubva from the behavior yauri kuportray. Saka uchapedzisira waita wrong move. Why? Because you are putting unnecessary pressure on yourself. And unfortunately pressure yauri kuzviisa uri kungozviisa pachingamo yakapera muto kudhara pamusana pekuti wakatembenge uriko ukoona kuti hazvisi kufamba. Chii chinoita kuti kana uchinge wazodzokera kune zvichazonofamba. Mwanangu ndoda kukukumbirisa chinhu 1 ndechekuti namatira chipo chenjere. Ukachipiwa zvinhu zvako zvinoendeka. Ukachiignore ramangwana rako rinenge rakakutiipirei. Uyu ndofunga ndiye achaita wokupedzisira. Ari kuti izvo
ndakadheta mukomana ainge ari disabled paziso since form 2, asi akaita zvekundifosa kuti ndimude. Tikadanana kusvika ndapedza form 4 i2 years idzo. Muna 2020 ndokubva ndamuramba, asi iye haasi kuda kurambwa. Ndodii naye cause anondinetsa every day. Ndatoshaya zvekumupindura. Ndangoti handichakude, ndikangoti handichakude oti hazviite sha. Even akaita umwe musikana anodzoka kwandiri oti ndoda kutoroora iwe, so handizivi kuti ndodii. Ina handinyatsonzwisisa zvauri kubvunza ini. Mubvunzo wako inini dei wabvisa pakanzi disabled apa, ndaigona kuupindura zvakanaka. Asi kana pangoripo chete unondiremera kuti uri kuda kundiudza here kuti izvo haudi munhu asina ziso, ende iko zvinezvi wazonyatsoona kuti haumude after 2 years. Ndo zvandoda kuedza kufunza, ende afuti handisi kuti uri wrong. Asi maonero andiri kuita panapa ndeyekuti kana pane munhu asina problem ndiwe, pamusana pekuti hauna kuzvarirwa, hauzi kupfimbirwa, hauna kungonzitora, aya anonzi mazvokuda mavanga enyora. So by the end of the day, kana usingachade siya, kana uchiri kuda garapo. Hazvitombodi, hapana kana confusion. You know what you want and you know what you don't want. Saka enderera nezvaunoda. Asi ndofungawo blaza ava vanzwa because nyaya yakadai kuti paita munhu ane ziso 1 akadana nemunhu form 2 akazorambwa form 4, asi ari kuramba achingodzokora. Nyaya yacho inonetsa kuti ufunge kuti pamwe ndeye pa next door. Inenge inobva yananga straight. Saka baba munini maripoti kunoku dei zvaiita ingosiyana nemusikana uyu pamusana pekuti izvo achakunetsai mangwana haachadi. So ingorongekai, musiyana naye, mufambe makadaro. Uyo ari kuti mukomana ari kufamba achimutaura nekuti vakarambana, saka anzwa nekuti izvo rekodhi yake yakungofamba ichitaurwa pese pese nemukomana. Yako iyi iri simple, usaswere kwaanoswera. Ukangodaro chete zvinhu zvako zvinoenda straight line. Ndoda kumbokubvunza mubvunzo, unofunga kuti dei vamunangagwa vaiswera vari mukombi? Haufunga kuti vaiswera vachirova vanhu kubva makuseni kusvika zuva richibuda? But chinoita kuti vasaswere vachirovana nevanhu inyaya yekuti havauye kukombi. Saka zviya zvamunenge muchitaura muri mukombi, zvamunoziva zvamunofamba muchitaura mukombi, hazvimbobveri zvasvika munzeve dzavo, saka havatozvizivi. Saka pavanenge vachitofamba paya vari kutongofamba vaiziva kuti zvinhu zvese zviri right nekuti havanzwe kukombi. Ndo zvakangofanana newe, usakwire mukombi kana uri presidential material. Pamusana pekuti ukangokwira mukombi chete unofa nefrustration. Vana vangu ndoda kukumbirai pamberi pevanhu naMwari ndechekuti izvo ndoda kutenda Jehovha musiki wedenga nepasi kuti paakatisika akapa umwe neumwe pfungwa dzinopanana moto. Paakatisika haana kumboti izvo munosheya muri vaviri kana kuti muri vatatu zvoti unogona kumuka dzaenda neumwe kubasa yosara usina. Ende Mwari paakatisika akangotipa dzakafanana, varume dzakafanana, vakadzi dzakafanana, vana dzakafanana, vanhu vakuru dzakafanana, vanotonga nyika dzakafanana, vanotongwa dzakafanana, anoroya dzakafanana neanoroyiwa dzakafanana, ari kubudirira dzakafanana neari kusenzeswa zvakafanana. I want to tell you, Mwari akapa pfungwa generously. Why akadaro? Pamusana pekuti aiziva kuti hapana anozoti ndadlerezerwa nekuti hakuna ane 6, hakuna anozoti ndabatirwa nekuti hakuna ane pfungwa 7, hakuna anozoti ndakanga ndisingaoni nekuti hakuna ane pfungwa 8, hakuna anozoti izvo yakandirasa because hakuna ane zhinji. So by the end of the day, vana vangu ndoda kukuudzai, kana iri nguva yekufunga fungai, kana iri nguva yekusenzesa musoro senzesai musoro, kana iri nguva yekurongeka rongekai, kana iri nguva yekuona ona, kana iri nguva yekuziva zviri mberi ziva zviri mberi. Ndokumbira kuti mupake bhora pasi, ndokumbira kuti muite steady. Mimwe mibvunzo yenyu yamunobvunzai inoratidza kuti munopaparika. Imwe mibvunzo yenyu yamunobvunzai inoratidza kuti hamudi kufunga. Imwe mibvunzo yenyu yamunobvunzai munomhanyirira zvinhu. Imwe mibvunzo yenyu yamunobvunzai munopinda muzvinhu zvamusingazive. Imwe mibvunzo yenyu yamunobvunzai munofunga mibvunzo siri business like. Imwe mibvunzo yenyu yamunobvunzai inoratidza kuti unongokwira bhazi rese rese. Imwe mibvunzo yenyu yamunobvunzai unongoti chero ati ndokuda munoomva wati yes. Umwe mibvunzo yenyu yamunobvunzai ndiye vanhu vanongoti toda kunozvionera mberi chero zvazvaita. Ndoda kukukumbirai vana vangu, ndiri kuti garai pasi, musenzese pfungwa, mukumbire chipo chenjere, muve sober, muzvirongere zvakanaka, respecting self, honoring self and being yourself. Mwari akuitire zvakanaka, ngatinamatei.
Baba vangu namuponesi musiki wedenga nepasi, rumbidzwai nekusingaperi nekuti zvakafanira imi. Tokutendai nevanasikana nevanakomana, vaitirei nyasha, muvaitire zvakarurama. Muzita raJesu ndinonamata. Amen. Tenzihandi nangise pfuma dzepasipo, ndinochema kupinda mudanga kumusoro, utsambare umambo hwenyu hwekudenga, mundiudze muponesi kuti ndakanyorwa, ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa mutsamba reupenyu, kuti ndakanyorwa zvitadzo zvangu zvawanda sejecha, asi ropa renyu rinondiponesa, zvechidzidzo chenyu chanyorwa mutsamba, zvitema zvakatsvuka ndinozvichenura, ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa mutsamba reupenyu, kuti ndakanyorwa mushawa wakanakisa dzimba dzekupenya, nevanhu vane mbiri nenguo dzachena, hakuna zvakaipa izvozvi zvinopinda, ngirozi dzinorinda ndakanyorwa, ini ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa mutsamba reupenyu, kuti ndakanyorwa mushawa wakanakisa dzimba dzekupenya, nevanhu vane mbiri nenguo dzachena, hakuna zvakaipa izvozvi zvinopinda, ngirozi dzinorinda ndakanyorwa, ini ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa mutsamba reupenyu, kuti ndakanyorwa, ini ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa mutsamba reupenyu, kuti ndakanyorwa. Hakuna zvedima, Jesu oya, hakuna zvedima, Jesu oya, hakuna zvedima, Jesu oya, kuzotora vakeo, hakuna zvedima, Jesu oya, hakuna zvedima, Jesu oya,
hakuna jedima Jesu oya kuzotora wakeo otora watora kumusha watora hakuna jedima Jesu oya kuzotora wakeo ticha imbangwio Jesu oya rekuchingamidza Jesu oya ticha fara pamwe Jesu oya kuzotora wakeo otora watora kumusha watora hakuna jedima Jesu oya kuzotora wakeo otora wakekumsha otora wakekumsha hakuna jedima Jesu oya kuzotora